Akamira garai pasi dari lugu maka garai pasi. Lagi dia kau yang nasab. Agar itu ame, mana baru bujuk pernah. Dia yang nasab, kani katung tu kau lagi kan. Lugu kwa Ajibang, garai pasi lah musa nang kuriye. Jumang mun gaskira man corenya pilih jibunya. Ijai sudah simpang. mesa. Mana? Mesa. Eh, Kau yang ni ya agak canggih yang betul kumpulan. Kalau tahu maka saya kumpulan. kau dah sih? Udah mana tu tenuisa? Jaga ada yang sama basic tu. Jaga itu kan sedikit. Cuma mirip. Satu rasi kan? Rasi. Canggih saya bawa dinas bisa. Sab. Tahu itu. Michingo ijai bisa. Bau yang bawa. Canggih saya ini. Amis, nak usah amis. Si tahu ranya yang orang supaya bawa. Orang kau turun ni lah. Azmai bawa. Azumai bawa. Eh, Orang turun ni lah. ajua azmai bawa. Azumai bawa. Saka takai turun ranya yang wakafumanya yao kuti ye baba vanuzivana vakagarabesa saka takavataurira ivo varidzi vosameza kuti muchiita kuti mekudare naye nyayeni vakati ndikaenda kudare kwatigarisane zvakanaka nemukadzi wangu saka ndikuda kuti tigare takadaro Sana siapa ya sih? Itu zvavakataura saka ini ndobva ndati waraita zvina mhosva unongodisa huku mabhadhara bhadhara kuti zvipere saka ndobva abvuma ininiwo ndobva ndazouya kuno ndobva ndazokirema nyaya yacho kuti pane nyaya yakadai yandakauya nayo Saka panyaya iyi makawirirana kunamisa makapedzerana zviri kugoni akapedzerana nawo amira ini inini zvandakaita inini ndakagara mbo kwangu ayo nekuti ini nyaya iyi ndokutangira paisira sabhuka ndikushora sabhuka ndowandoshanda nayo makawirirana kuti imi mada kuregerera munyaya muchada neni taura kuti yapedzwa sabhuka ndizvozvo aiwa inini ndaida kuti vabvume chete nyaya yekudaro nokuti yanga ichinetsa saka ndokubva tapuraniwa zvekuti nditaure zvakareruka ndo vakabva vabvumawo kuti afiwa iri reti neyacho paitipire nyaya yenyu kuronga ndokubva ndazova manjira ndokubva ndazouya nayo kuno ndokubva ndataurira mupurisa kuti pane nyaya yakafamba yakadai saka ndokubva azouya ndokubva azovasunga vanhu alright tipire nyaya yenyu babu inini pamusana inini ndanga ndakagara mumba kwangu mba kwanga ndakaita ndingasingazive kuti ndinonzvei saka inini manje vakadzouya ava vakadziwawo ava vasvika kupi ini ndandasingambozviziva ndakachingozvigarirawo ava manje wadzokutaura kuti ini oti pano vakazonyari kupi ndakati avapo ari kupi kusamba nyama kwabhuwa ndiwatopo ndatoora ndombomirai marakara saka inini mai ndipandakatoti ndipandakadzovaudza manjira vandakati inini hapana ningazizinda kuti abu yangu awapo akana wauya anzanza kuti zvipano ndizvizvi zvakati saka anzi
anzi ndakafamba kuenda kupi akadzi wenu ndakabata narume wangu ndakati alright ndakati alright pasina mimi ndiyapane chandaisiwa saka ndati alright kana muchidaro nyamakadaro nini ndichaona kuti ndaitise makasitaurani tikatizwe shamana anzikomazana ndaibvunza kuti makabata ndiyansabungula kwidzaisa pamusoro inini chekutanga amai nemurume wangu ndaneta nazvo ndichingoregerera ndichiti weduwe munhu ndaifamba naye ndichimuremekedza soti murume wangu kutanga ngakandiroora aimuti anzvadzi ndikati oreti kana murume andiroora inzvadzi yake nesingadzoti vanhu kutodanana nditi vanhu vachidanana ndichisafomba kwangu ndisingatauri nenhau yaamai kusatara kwandaita amai umwe musi pandagwata kuenda mumba kwavo ndanyatsa kuona kuti yakapikicha ndikuitira ndichaziriwe pandagwata ina mumba kwavo ndichataudzana navo amai vakapakura nyama ndakaya kumba kwangu kupiwa murume wangu akatumira nemwana wavo murume wangu akatozondifuna kuti iweyo kumba kwaya nyama yayo ipa wanangu aje dati uyu ajeka mwana kangu nekamusikana uyu murume wangu ini ndobva ndaramba kujachi nyama yeiyi uipa akandifuna nditi mune muro wangu urimomo ndakapiwa anamubvunza ndapiyana ndikangomupindira mafoni ndikati muro wekutaura ndaurasa mutoireti muro nenawo manheru ndikaenda nawo asabhuku nyama iyoyo ndikasvika ndikati asabhuku ndaione nyama yangu iyi pane munhu asikataudzane ne atuma mwana ake kupi kumba kwangu aya nenyama zveshuwa asabhuku abva nditaichengetai nyama yamai ende moisa pamunoziva kutoti nyaya yenyu zowana chigumbo chekutanga ndadaurasa nyama mutoireti ukadza sabhuku kwedu ndakazonditi aiwa usarase nyama gumbo wako unoshayika semunhu abvira parefu nenyaya ndikati aiora itobvana chengeta cha nyama yeyi musi wa1 amai akatuma mwana mumapasti 1 dzeusiku vachikumbira foni murume wangu ini ndakarara kutaudzana nevasingataudzane nava ndimukuzviona ndikati saka mai acho kuramba chiwindi chao ndecheche kuramba achitumira mwana wavo foni munhu asingataudzane naye wakutanzi wada foni murume wangu pakuita sei nguva ino murume akapopota yewape foni chichi ndikati handipe munhu foni munhu asingataudzane naye wakuda foni nyi pakuita semuchizati munodanana ndainini avo kati akana ichi ava nguva yekungoma akatosvika pakushedzera vanhu kuti dakwaendera kadzeda kumurova da kurwisa nemumba wangu ndikati dengu akauya nendakavamirira bhozi hangu aipokukumbira foni murume wangu usingataudzane nawe inini nditi ndainini sho ava vanazouya mangwana acho tete wangu avo varipo wakaya kuzvigure kwedu kurainzidheni wauya ava mai anoenda kwajaja judgment kuti dakwaona kana akagara pana tete wangu semunhu adanana nemurume wangu tete wangu inini anovati sisi dakwaona kuti chi action ipi chaitika sho ndakasvika pana tete wangu ndikamhoresa tete wangu amai akabuda achimhanya pana tete wangu manzi ndikati horaiti ndabva ndazvichengeta ndabva pana tete pai ndakavamhoresa ndasvika kwaarame ndakabara korana makabvunza ndikaenda navo pasaidi ndikati mimi chindudzai chirudzii chekuti ezvinezvi ndasvika pana tete wangu mukutiza ndimunati sisi wenyu mukutiza pakuita sei nezometi mangwanenyi foni mapasti 1 dzeusiku ndakarara nemurume wangu inguva ida kumutswa munhu ende nandaudzane nini chiundi chenge ndechei ndobva ndanyarara arume wavo ivava mwe musi ndobva ndawaona wane demo usiku wachienda kwatete wangu iwa kunonzi kwajojo kumhiri kwebridge wachienda wachipopota nhasi ndotomutema bhajoni nedemo nhasi ndotomutema uyu murume wangu achidzi ndotomutema ndikati nhasi chachaya ukanzwa amezi achidai sekuratidza kuti zveshwagumbuka kutodza akadzi vari kwajojo bhosi anzi akadzi wakabuda nestatement kuti anzi inini amezi andikuenda kugara kwajojo kwasiswa bhaibhori nechiya friday ega yega ndichionga ndipo avo kabuda ndipabhika wemadomasa wabuda kudaro nanha kutaura ava ndakasiya kadaro ndakabva ndaona parodhi usiku ndakachedza amezi avadanga akandidayira arume angwa yacho de ndakasvika ndikabata akadzi usiku asi avo manje wakabvara sei wakandiignora pangu vasingatozikana neni aiyo nendakupedza kutanga asi igeukendiizvozvo saka mapedzi amaitaurei zvese zvekutaurwa ndizviramwe nendakabuda chiudza rumangu ndati ndakuenda kumusamba nyama
kwese kwarotauro kwandinomboenda mapesa Nodana nena. inotenda andinomboenda kana kumba chichinya ndakaona ndanzvadzi vanga kufoniwa andinombotuma ndozviramba konyama zvese ndozviramba ndandisipo zvese pazvakaitika yaiva shamwari nyama yatorwa nyama yakabva kupi pama yama amani makateerera here murume wayo achitaura kwakabva nyama asi andandisipo kwemima zviramba sei kwemimi kuramba sei iye nyama achiti nyama yakabva kumba kwenu pakabikwa nyama ndansipo yaipakurirwe ichienda kumba kwavo painstruction kuti ngaiende kumba kwavo ndiani ndakazvosvika zvamudariro ndiani akaita izvozvo amai vemba ndimi ndiani munhu akaita izvozvo akatuvira nyama uku ai zvenyama ndozviramba ndandisipo pakabikwa nyama newana autume nyama ndiani taura chokwadi mombe dzako i7 ooneka mwana wavo musikana ndiwa ndakasangana naye tinga iyo ndakazondipakuriro nyama awako asipo aikupakurisana sasekuru matopakurira yakauya asi iwewe namai ava danana kuti baba avakapakurwa nyama iyo murume aizokupenzerana pamusoro iyo murume aizokupenzerana nehondo akona kutango wedu chazokupinda kana waramba audana namaya uramba auramba minutes amuramba minutes tongwa nyaya iyo amuramba minutes amuramba minutes amukabvuma here amuramba minutes amukabvuma here pindura mubvunzo wayo amuramba minutes amukabvunzwa here amuna kudaira here shamwari ndikuutsa namwene anditi anori murume ziya zvaita ukadzoka angambofomera musha dai yakufomera makabvira kare muchipanana ataura ndomuchibva pana ukazanaiva vanhu vakabvira kudhara vachiita chingoregerera kusvika zvazindidzimba aunozoitaura saka kuramba achitauramba kuti iwo nyaya yakaitwa mabhiridza sabhuku akabvumirana panapa kayamusefuraidi tiri muno zvinotsvaingoma vari kusangana topakapita nyaya yazopatazi kuti osikateera nyaya iyoyi inozoramba minetsa aena aripo izvozvi kati mwana sabhuku vakabvumirana avo uraiti huku yamaibata kuna sabhuku yange iri huku yei yakanga iri yei yange iri yei shamati naibaba kana munhu achikunderegera pana zvinhu zvaanenge akatadzira munhu handii saka imaidzisa ukuye matadzisi hapana sakukana mukatadza kuti mobvisa uku pana sabhuku kuti ndiregerere ndozvandakaita saka mukazovangagere mhara iwe isusu toda kuti unatsoteeresa kuona kwataita tatori chikomba romuona tinavo sedaka nekuti iwewe uri chikomba chaamai ako saka bvumake kuti uchikomba wabvumaka chipedzeka nyaya chipedzi ndizvo zvedu kana wakapfuura napo ngoti ndakapfuura napo
Kosora. Chokwadi. Verenga maminisi. Zvakabuda maminisi. Okwarga kuza mumvese. Ndinotaura chokwadi changu. Verenga maminisi. Tovenga maminisi here. Koyo kana wakachena kana kuti verengai. Zvikora kwashiba inosaina wakashiba udaro. Ndosaina. Zazozvita iwo kana. Mame makura mani mimisi yayo vanadiki. Ndinopedza mwana wewe basa. Ivaiko aminyare. Kuni mkuruzo aminyare. Mubusi chacharare muna wenye mdaro nyani ndebvu zinzirendera nini. Chigwe nai mama. Right. Amani. Ndauti mkumbire rege na baba. Kana mazwi ataurika. Anova mazwi anogona kukanganisa imba yenyu. Saka ndauti mkumbire rege. Because mazwi ataurika anogona kuparadza imba. Saka ndauti mkumbire rege na baba. Mati ame. Ini zvemba ndikati. Bangsa yame. Antu kwao. Ore munozokwira dare rokurambana kunyata basa nako. Uyu mukomana kumba kwakone chi. Misina mombe mbili. Hanzwe. Misina mombe mbili. Mombe mwechite chita 200 dollars. Azizo kupoto nze buruko chita. 200 dollars, 400 dollars. Zatambeni ni mkuu. Mazinwa. Nyaya manzo nayo achitaura. Ndo yaitya kuti munhu uyu ati nyaya uye kunodare. Because uyu aita kuti iwo kamunhu achiri kudare. Imba yabayarese yapara. Iri kupi yamuri kuona imba apa ipo. Nenda. Imba yekuona mukadziri. Baba manje imbangu. Ni mesi. Iri kumwe kwedu. Amuna imba naye uyo amba chimise munhu. Saka baba manje hanzi izvo zvandisukana nawo nawana chete ndikumbo. Saka kwa kuzungaira. Saka byanga baba ndinini azvina basa nikagara kuna hama dzangu. Ndakora zvombo zvawo zvese zvikupi zvikumba kwangu. Alright. Ari aita nyaya ndiya. Osa. Itira mudaro someone. Kuramba maya. Ina nakuramba kadzangu vanhu vakatola. Kaka ndizvo. Aitisa mana Maya kaisi aramba nhambo. Ndara. Usati kuramba wewe. Ndakwa dzina ndakwaramba ivo ndada kutoramba inini amena ndizvo. Saka kana walamba ndizvo zvabvanikaita. Saka imukude kaze imukumbuda. Akazi? Ina kadzamu ndikwada. Mukwala? Ndikuona sei. Shongo zakaita Isi Oscar usaisaka. Akadzangu nini ndikuwada wambe yangu awa ndwasika ndidi chete iwe ndwatoro sekundai Omana asina pole kumbaka china ule. Ari kuhuri wako ndikaza kuti kumuda. Nenda. Uhuri wako hauna basa nazo. ndikuita basa nazo kuti ndikuchengeta kutsvaga ndega chikafu zvese Mukombuda chihura kuda. Aiwa, pakuhura apa kuhura kwapita kokomazera. Woninga wadi. Saka ini mafunga kuti nda mutarisai. Mimi bango funga kuti mungumuda yakada achihura saki. Ndizo. Nada. Mungumuda zakada. Alright, unoya amena nda kuita kuramba mukura dare zvipa mutemo. Muona soramba zvipa mutemo. Tasa kulise. Kasi ngabdo mukazweni. Makamati mubuda sozozvi. Akuti achakuda yani kuno kumanikisa. Kuno asaboka varambira nzira. Zvava mwana ndakundita zvito zvangu nini kupa kwangu zvanozva zvava apa.
Kasi mukuda kana mkulu wao akuzaini na ana tinachita tinao kasi mukazi yumuda kweli demo randanzwa ndanzwa nyaya yedemo ngamunofamba naro demo yandetika basuo ningada kwanza kabvani usiku anditi ndairondora ndamba ndakatanzi ndikuenda kumbono shanda kupi ikoko saka ine ndakadonda tikana muchishana kana mapedza basi mushakopi umbande saka zuva rimwero ndakadangwa padoka munhu wani azviite ndikandwarondora ndanga munhu wakafamba munhu unofamba unobata ndoti mazuva ano kwakaipa ndokunovhiringidzwa paroti nawo kwedu kuna magawa yanowa munhu ndodzokuwana taziva seru amai vaichimudza yava ndimazoona masi lero chimbudza gore nehafu nochikafu babangu amai achijama remurume wangu ndosandakazita simba ndonokeda ngako murume wavo sendine vana 3 nemurume asi ndetoraramo ngemunhu asina murume mairarachi ndairaramo senge munhu asina murume ndichitsvagira ndega chikafu mari murume wangu chidyiwa naamai avo kana hori ndichaona ngakashaya chikafu chekudya baba Ule